Ndep. Zvinofamba. Yautore masmall. Mbona bhuru wangu uyu timbomukwanisa nechi. Zirudidi. Asemba running. Chitochinja. Apa chitongogara wachinja. Gara watochinja. Auzoonere. Kodzimu. Unopfeka size ani? Chimbo try tone ndikupedzi. Try papa. Try ndigare ndangokuisota kwako. Try. Azvizode mani kuti udai. Gentleman's on, datotsagira baby. Unonzani? Wouta, unogara? Nachimbotsvaga basa nachigara KuGweru? Kokunoku wakasvika sei? Ndaka nekombi. Sa basa rakaramba kutamba. Kune vaberekere KuGweru. All right. No. Wish you good luck. But try. Chimbotra. Ezo bo. Twamka tunatwe. Twamka netunyowani. Bo. Mari yesadza. Yesadza ndingazokushaira. Kamari yesadza ndingazokushaira. Abiti. Iribo. Saochenawo uchinotsvaga basa. Vanhu vakakuona wakachenawo bhobho. Zvinotongoitawo. Unogara ku? Unogara? Pamashops papo. Unonzowota unongogara pamashops. All right. Iribo. All right. Kawo hani water.